Muri yeZimbabwe, hurumende yavaED MNANGAGWA inonzi yatanga zvekare urongwa hwekutaura nevanhu vekuMidlands neMatabeleland nezvenyaya yeguku rahundi. Aiwa, kusangana zvakare kwatiri kuita pano paZim News Live YTS, pano patinokupa maupdates ezvese zviri kuitika munyika yedu, munyika yeZimbabwe. Saka kana iri first time yakuona mavideos edu, ndoka mukana ndokupotubva subscribe to this channel pamwe nekulike. Kana wakagara kwazviita, aiwa, ndomukana ndokupotubva tina on the bell icon kuti rambochiona maupdates atinokupai pano paZim News Live YTS. Munyori mukuru mubazi rezvekuburitswa kwemashoko vaniki mangwana vanoti madzishe agadzirira kutanga basa rekutaura nevanhu vari mumatunhu eMidlands neMatabeleland nezvenyaya yekupondwa kwakaitwa vanhu vanonzi nevamwe vanodarika zviuru 20 munguva yeguku rahundi kumakore ekuma1980. Vamangwana vachinyora padandemutande ravo reX vanoti madzishe achatungamirira urongwa uhwo akatopiwa zvikwanisiro zvakaita semacomputers. Mauto e5th Brigade ndiwo anopomerwa mhosva yekuponda vanhu ava, achivapomera mhosva yekuti vainge vava kupandukira hurumende. Asi aiva mutungamiri wenyika mushakabvu Robert Gabriel Mugabe vakazotenda kuti yaiva nguva yekupenga. Mutungamiri wenyika vaEmmerson Mnangagwa ndivo vaiva gurukota revasori munguva iyi, uye vamwe vanovapomera mhosva yekupesvedzera kupondwa kwevanhu uku kuburikidza nemashoko avo. Gweta rinorwira kodzero dzevanhu vachishanda nesangano reAll Hands on Justice vaKennedy Masiye vanoti madzishe anofanira kushanda nevemasangano akazvimirira oga sezvo vachionekwa nevamwe sevanorerekera kubato reZanu PF. Saka muri yeZimbabwe ndo zvakutaura nhau izvi. Saka mukutaurwa kuri kuitwa nhau idzi, vanhu vakawanda vakabva vareplya, vabva vareacta kupost iyi iri kuenderana nezveguku rahundi iri kutogwa ichiitwa nemutungamiri wenyika vaEmmerson Mnangagwa. Saka regai timbonzwa kuti vanhu vapindura kuti kudii pamusoro penyaya iyi. Saka pane auya akapindura paTwitter handle akati, why 5 years this happened 37 years ago, and ED was part of the government and the deputy president for that matter there in the presidium and was not done. Why did this take 37 years is the question you must answer. Saka uyu ari kuti aiwa, Mnangagwa anga ari vice president and then anga ari mugovernment imomo 37 years ago, and then akuda kuzozviita izvezvi 5 years being provided kuti Robert Gabriel Mugabe asisipo pachigaro. Asi kuchinzi pane zvimwe zviitiko zvakaitika kuti aiwa vaMnangagwa vaive involved panyaya idzi, ndiwo vaitungamirira guku rahundi. Saka uyu ndo mareplairo aita. Ikatibodza mumwe kuti apindura kuti kudii uye areacta kuti kudii pamusoro penyaya iyi. Saka pane auya akati, so you really think that the most important thing in the guku rahundi genocide community consultations is hardware and software? Where are the victims in all this? Where is the legal framework to guide this process? How about victims in the cities and the towns and the diaspora? Ndo mapindura ake ari kuti saka munoona sekuti kunotaura nevanhu panyaya yeguku rahundi 37 years after pazvakaitika up to now ndiko kwakakosha. Muchinointroduce hardware and software ikoko muchinokonzauta vanhu, ndo the best solution here. Asi mavictims iwaya akatenda kune mamwe macities nemamwe matowns, vamwe vatova kudiaspora. Sachimbopafungai kuti zvinomeka sense here zvamunoda kuita, ndimumwe angachitaura kudaro. Saka muri yeZimbabwe imomo kana mune maonero enyu kana view yenyu pamusoro penyaya iyi, aiwa ndo mukanaka watinokupai kuti mupinde mucomment section motipa view yenyu pamusoro penyaya iyi, kupfurikidza nekulaika. Kana pamusari masubscribe vamwe masubscribe to this channel pamwe nekutina on the bell icon kuti rambe muchiona maupdates atinokupai pano paZim News Live YTS. Tatina muri yeZimbabwe, tosangana video redu rinotevera.